Pamusoro yevabereki makateerera. Ini ndauya ndakazomhan'arira mukwasha wangu kuti ndizive kuti ari papi nekuti vana vakanetsana mumba. Vanetsana nyaya dzemumba. Vana vapi? Vana vake? Mukwasha wacho iye. Vana vake? Aiwa mukwasha akanetsana nemukadzi wake. Saka vasi vana kaite mukwasha nemwana wangu vakanetsana. Mukwasha akanetsana nemukadzi wake mumba. Vanetsana nyaya dzacho dzadziri dzemumba. Saka nyaya dzadziri dzemumba ndokunzi iwe waramba saka ndipe mari yangu yandakakuchengetesa yemwana wechikoro yanga akachengeteswa hanzi 30 years here. Saka mwana mukadzi wacho ndokurambira mari iye ndokutanga kumurova achimurova murova uya mukadzi airambira mari arambira mari hanzi gogo wacho here ndo akazoti iwe mupe murume mari yake murume mukadzi bva adzosera murume wake mari kutanga kwamaita kweseka nyaya dzamataura dzeseka pachirungu inonzi yese makuhwa makaita zvekutonzwa asirizvo taurai zvenyu zvamuri kuziva vakuru venyaya zvenyu zvamunoziva zvamakaita zvinonzi zvamakanzwa nenzeve dzenyu kana zvamakaona nemaziso enyu ndozvatinoda kuti mutaure nemi. Mukwasha akatutisa mwana wangu zvinhu akauya nazvo kumba chinzi aramba. Amututisa zvinhu vakangozvisiya zviri panze nemota ichibva yaenda mota. Hapana kana akauya achindiudza kuti mwana wangu awirei kumba saka ini ndatozouya kudare kuti ndizive kuti mukwasha ataure chokwadi chake kuti ini ndimuchengetere mukadzi wake here nekuti isisu kwedu kamutoko toti munhu kana aiswa nezvinhu zvake atoramba Kana mukwasha aida kuti mukadzi wake agadzirise panyaya dzavo idzodzodzo, anga asingafanirwi kundiisira mwana wangu nemidziyo yake. Ende musi wacho wakauya zvinhu handamboudzwa kunzi mwana wenyu tikuuya naye, ndakangonzi tikuuya ikoko. Handamboziva kuti kukuuya nerori yezvinhu, ndazongeri kana zvinhu zvaapamba. Saka ndozvandoda kuziva kuna mambo kuti zvinoitiwawo here izvozvo. Eh, ndapedza. Right, mangari, mangari. Ukunzwa mhosva yekutaurwa naambuya vako. Wasinzwisisa here zvavataura? Ya, ndazvinzwisisa. Chipinda kuda tinzwe. Iyi nyaya yakaitika ndekuti ndizosvika pakudaro Chinzwa. Tofanira kuenda unoti pamusoro changamira, pamusoro makurukota, pamusoro kune vakateerera. Izvo. Pamusoro changamira, pamusoro kune vese vakateerera. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndizosvika pakudaro. Eh, mukadzi ndaigara naye. Taurisa. Mukadzi ndaigara naye. Eh, pandaigara naye papari padhuze navabereki vangu. Saka nyaya yakaita ndoti mukadzi ainditi inini haagari neni massage. Saka nyaya yakaitika yakazoitanga kuitika mumba medu ndekuti mukadzi anga akusandipa mwana. Tanga taane 3 months tisingasangani. Saka musi wandakazomubvunza takabva tese kubhora. Manheru acho ndopandakamukumbira bonde akati akaneta ndakazvinzwisisa. Makuseni acho ndobva anditi hai ndakaneta achikusueta bonde neni. Nekuti wardrobe yangu anga akatoisa panze achiti ini handina basa kwaari yanga yakutogara panze. So ndobva takatanga kunetsana. Tichinetsanawo akabva atora banga iro achivareva. Taurisa zvizvinzwa. Ndopandakazotora rori ndobva ndati amboenda kumba pamwe angambourairwa andambouraya. Ndopakatora rori. Eh, ndobva ndatakura ndobva tarongedza zvinhu zvake ndobva ndati nhambo. Uchita londi? Pamwe akamboenda ikoko angambonura because akasike kutanga. Wati wakatora kuti aite sei? Tsanangura zvakanaka. Patainetsana pese aisiya arongedza zvinhu zvake oenda kumba kwamai vake, asi ngoti pamwe anga asingasvika achitaura nyaya. Kumba kwamama, kwete kwamai vake. Aisiya arongedza zvinhu zvake, ndozongoona adzoka. Saka apa ndakazoona kuti aa pamwe anozongoramba achidaro, ngaatakure zvinhu zvake. Pamwe akanotaurawo namai vake, because pane imwe nyaya yakamboitika futi, ndakaripota, akazonditi tenga mapureti kumuripa nenyaya yekuti ndandataura nasekuru vake kuti ndozvatiri. Pane mazuva awataura ndanonatsokunzwisisa nokuti wati uda kuti ndaisa mbatya dzake dzaiita uku kuti anoudzwa anoraiwa futi, ndizvo handizvawataura? Ko pakatanga kumuroora mudzimai uyu wakaroora sei first? Akakutizira kana kuti wakanaisa pfuma? Apa manje wanotsvaka kuti anoraiwa manje. Chienda hako mberi. Pedza. Aenda pedza. Ari kunetsa pavana kana akuda bonde, adzimai vati vamuna bonde. Ndanga ndatone 3 months tisingaonani. Tazvinzwa. Pamusoro vese vakateerera kunyepa kuwandera tikaenda kubhora. Infact ndairwara, ndakavaudza kuti ndiri kurwara. Kuseni kwacho bva ndati, ah, handisi kunzwa zvakanaka, ndina kupora. Ndopa wakati chindipa $30 yandakakupa yemwana wangu nokuti hausi kurara nei. Kati, ah, zvinoita mambondipa mari yekuti ndibhadharira mwana chikoro, monitorera kwakukechana here kwatapita muno. Watanga kundirova, vakundirova pabhazo yagogo, amai vamama wati, ah, muzukuru, vape chi mari yavo. Ndokuti abari varacho kuti kusvika wandipa mari yangu, ndokuti ndisiye kuita se kukurova. Gogo vaibva vatora mari yangu ndakaibata maoko, saka ivo vaitadza kuibvisa, bva vatora mari yegogo vake. Saka ndavapa mari yei, bva watanga varamba vachiita sekuti ndopandakatora banga chida kuzvibaya. Manje ndatora banga chida kuzvibaya, ndopo wakati ngarongedze zvinhu zvakaenda kumba kwavo, nokuti sei tichiti tanganetsana ndoda kuzviuraya. Pedza. Nekuti kutaura chokwadi kunonetsa mumoyo, nekuti zvandiri kutaura izvi chokwadi. Ndakada kutomborangarira kumashure kuti akatombonditema nekapu, tainetsana sei. Ndambokubvunza kuti nyaya yekunge uchirova mukadzi, anorohwa here kati anorohwa? Especially pakurova. Indomudza wangu, anorohwa here kati anorohwa? Ah, mukadzi anorohwa. Saka ndoda kutsanangura kuti zvinozoitika mumba medu ndezvekuti iye ndiye anototanga kurova. Nyaya yako yekuti wakambondokwaaaseka? Ndakatomboudza sekuru wacho. Wakakuenzanisa? Ah, havana zvavakazotaura, vakangoti tichazouya ikoko, but uyu akatozogumbuka, ndobva atozoti titenga mapenzi kuti tiraite sefuti. Ino mhuri yakadini? Hmm? Tine one one. Wakanzi chii? Tenga maplates. Kumuteta, kumukumbira kuti utenga maplates, ndikuti azobvuma. Chokwadi. Pamusoro mapureti wakatenga zveshuwa. Ichokwadi. Eh. Ndakakuteta, wakati kutete nemapureti. Isiriyo nyaya iyoyo. Varova racho vakandirova, ndabva ndaita, ndofunga kuti ndakaita one week ndisingavataudzi mushure mekunge vandirova. Vandirova kudai, ndaita one week ndisingavataudza, bva vanditi, ah, mukadzi wangu, ndokumbira uregerero, uda kuti ndikutengere chii? Ndabva ndati, ah, tenga henyu chi mapureti, nokuti ndakakuti tenga chimwe chinhu, ndotange ndakuta sendakomesa, chinitengerai mapureti, regerero ramataura. Bva watenga shuwa mapureti, obva uya nayo. Mukadzi wako uyu uri kumuda here? Iye mukadzi uyu, asi nyaya yangu ndiyo yekuti Taurisa kwazvo. Mukadzi wangu ndomuda, asi kuti tigare tese ndototya nyaya iyo yekuzviuraya, kuti nini akatongoda kuti Newe musikana, murume wako uri kumuda here? Ndati murume wako unomuda here? Murume wangu ndaimuda asi matundisira akaiwa. Murume wako unomuda here? Ungati kuite zvinhu zviviri zvakubvunzira. Murume wako unomuda? Murume wako unomuda here? Murume wako unomuda here? Saka hakuna wati mudzimai wako unomuda. Eh, mudzimai ndomuda but kuti tigare tese haini ndiri kutya because mumwe wake wainawo. Saka unomuda musingagare mese. Unomuda Aiwa, sei saka musingagare ndikupawo mese? kunyaya yangu kwamuri kuti ah, dambudziko rinozouya kwandiri ndokuti akasike kutanga. Wanzi mukadzi wako unomuda here? Ndaida kuti mukadzi wangu ndomuda kana nanhasi ndotorwadzisa asi kuti tigare tese Asi uri kumisirei? Komandi unomuda sei usingade kugara naye? Aya, ndosaka ndikutsanangura nyaya yangu kuti gadzirisewo kuti pamwe dambudziko rero ngapere nekuti zvaanoita zvacho kana zvatanga zvinhu zvacho ini totosvika bosi pekutanga kambona mushonga asina kunetsana. Amai munoziva here kuti mwana wenyu akamboda kuzviuraya nebanga akamboda zvakare kumwa mushonga zvakasvika munzeve dzenyu here? Eh, zvakasvika. Makavagadzirisa vane venyama. Nyaya dzacho dzaitobvira kumba kwavo ivo. Makadzorwa here mwana wenyu makakurukurawo naye semwana kuti usasvike pakuzviuraya? Eh, ndakatokurukura naye akatombotamiswa kwekugara akagara kudhuze nekwangu. Saka nyaya iri kunetsa ndeyekuti mukwasha akatutisa mwana wangu zvinhu akauya nazvo kuti ini ndimuchengete. Ndazvinzwa izvo zvangu. Makatangura zvinzwa zvese. Mweya wekutsvaga kuda kuzviuraya uri kubva pakuita sei? Pamusoro mama. Pamusoro mama. Pamusoro makurukota. Chinoitika ndechekudai so vanondirowa. Kana vandirowa ndofunga hangu kuzviuraya. Nokuti marovero avanenge vandiita acho. Chimboyamidza chii? Pamusoro imama. Chimboyamidza chechi. Pamusoro kunyange takatonetsana nyaya diki diki vanondirova. Pamwe pacho handizotaura hangu. Vanondirova. Asi vanhu vanotozozviona kuti arohwa nenyaya yekuti pamwe ndenge ndakazvimba pamwe ndenge ndakatsvuka maziso. Mama musati masitadhi zvamuda uri muine. Hanti maane nguva. Hamuna 2 years. Kuti unogona kuziva kuti baba ruwa ndikasvika apa ndakuvatadzira. Ndikasvika apa ndikandidai. Musitadhana akamuzivana kuti baba ruwa vanogumbuka kusvika apa. Kana vanogumbuka kusvika ndosiya ndoda. Kuti imba yangu iendere mberi. Ndobopindurawo paataura kuti ndinomurowa kana mushure mekunge ndamutadzira. Ndokutanga paakanwa mushonga ini handisiri ndakanetsana. Akanetsana nemunext door mukadzi. Akaona mafotos ake uyo ane murume wake. Uyu ndokubva akanwa mushonga. Akanetsana nenext door wataigara naye. Mushure mekunge next door anetsana nemurume wake munext aona mafotos ake uyu ane murume wake next door. Vakanetsana nemudzimai wepanext door. Mushure mekunge mudzimai wepanext door aona uyu ane mafotos ane mafotos emurume wake. Mufoni. Ndobva wanetsana. Ini nandiri kubasa. Ndakabva ndauya usiku ndabva ndabvunza uyu. Uraimbomira wakadai kuiwo mafotos emumwe murume waiadii mufoni mako? Ndakandisina mafotos. Anga ane mafotos emurume wake. Ake uyu ndianga ari mufoni yemurume uyu. Akaenda sei? Hapana kana mafotos. Kana nyaya takatombosheedzwa mama wakasheedzwa iye wakasheedzwa. Mukadzi uyu aiti handina kuona mafoto ndakanzwa kuti ari kudana nemurume wangu ini handina chandakabata. Washeedzwa mukadzi aiti akamuudza akazviramba. Ivo varipo baba vashe. Nasekuru vangu varipo. Saka sekuru vangu vakazoti aiwa ndimukaona nyaya haina proof. Apa kuri kunzi kuuraya munhu dai mauraya munhu nyaya isina proof. Chienda mukwasha ndakupa mvumo uende kuchi kwamambo unotaura kuti uyu mukadzi akabata chi mukadzi murume wake nemukadzi wangu. Baro rachakati kudara handiendi nekuti nyaya hapana hapana kana proof yandinayo and mafotos acho hapana. Nyaya yacho yese ndeyekuti. Unongonditi ndiri hure ndisingahure. Pamusoro ini ndikushaya pacho pandaioti zvakaitika one day ndakabva basa kumatwo dzeusiku. Ndabva ndasvika pandamubvunza, panditi bvunza iva vaita sei vazvo, ndopakanwa mushonga. Andambotaura naye ambuya vangu, ndopa vakauya bva vamutora kuvaenda naye muchipatara. Inini izvo zvandazozvibhilivha hangu kuti vanodanana, handiti? Ndobva ndazoti, alright, ngatichichinjai kugara. Ndobva tanogara kuNyabhira kudhuze naambuya vangu. Pasina ndofunga zve2 months ambuya vangu vakazorova murume. Wamasiya kuno? Watasiya uku, watatiza. Uyo wamatiza? Especially akavharwa namai. Inini hapana munhu akandiudza zvakaitika. Ndofunga Monday, inini kumba ndaenda Saturday. Kamwana kangu kadiki kanogara kaigara namama, ndokanditi, "Daddy, gogo wangu aitsvagwa nemapurisa pamusika." Ambuya vangu vanotengesa pamusika. Ndabva ndati, "Nyaya iyi?" Zvakanzi, "Ah, mama." Ndopa wakanditi, hanzi godhi akarohwa namekaunini, hanzi akarohwa adzimai. Saka inini ko nyaya dzacho futi dzichiri kuramba dzichiita sei? Pandakaenda uku, handiti, especially godhi rekutanga pandakamubvunza, akanditi mukadzi wako anga akadhakwa, ndobva auya azogara pamakumbo pangu. Ini ndo pandakamubvunza ndisati ndaenda kuNyabhira, because murume achanogara kuno aigara. Pandakazonobvunza uyu, uyu akanditi, "Aiwa, ndandisina kudhakwa." Ane chinonwa zvakadaro? Ah, ini ndorandiziva vangu achi. Ah, Pamusoro yedani, toda kutsinhirawo nyaya yacho iri kutaurwa iyoyi yekunzi hanzi mugodhi ndakazomurova, kuti godhi ndakazomurova. Inyaya yekuti uyu mwana uyu ndaandichishanda naye, murume anga amuti ngaenda anogara kuNyabhira kwangu. Inini anga achimurojera kunonzi kugrade, amurojera kugrade Nemurume uyu? Iye anga achigara kwamai vake. Uyu amurojera imba kuNyabhira, amuti ngaaende kupi? Kunyabhira. Kunyabhira, kudhuze kuna amai vake. Kune mimimi? Ehe. Right. Saka panyaya dzacho dzavari kutaura idzodzo, mukadzi arojerwa imba uko, murume uyu anomwira hwawa kuNyabhira. Saka uyu ndaishanda naye pakicheni paseri, ashanda kwakuine birthday remwana. Saka ndofunga pamwe akaona kufara kwavaiita here, ndokunzi uyu abva audziwa nemurume uyu, akaenda kutoilet, ndokunzi nemurume uyu, "Handiti akanzi tinodanana kuBheria, saka ngatiite sei? Ngatidanane." Uyu ndokuramba kuti, "A, inini handite chi izvozvo." Saka hanzi akabva amubata ruoko, amubata ruoko, bva atanga uyu, bva ashedzera vanhu vanga vari padhuze, ashedzera vanhu vanga vari padhuze, vanhu vakatomhanya. Uyu bva godhi bva atanga kurova mwana wangu. Ini bva ndazoshedziwa nemushamwari yangu kuti mwana wenyu akurohwa nani? Nagodhi. Saka ini ndakangozobvawo kumba ndine hasha kuti ko iye anorova mwana wangu kuti ndiye murume wake here? Ndobva ndasvika, mbva ndarova godhi uye kuti, "Iwe unorova mai Ruvarashe, ndiwe murume wacho here?" Saka murume uyu ndakatozomurova, ndikamukwadza ruoko, ndikatoenda kukoti nenyaya dzacho, ndikatonobhadhira $100 yandakabhadhira kukoti nenyaya dzake idzo dzagodhi dzacho idzodzodzo. Saka ndandichitoti nini uyu mukwasha auya kuzondisiyira futi mwana wangu kuti ndigare naye inini, zvinoitawo here nemudziyo yake? Pakuti anga akambondisiyira, akamurojera imba kwachinzi agare kumba kudhuze neni. Nhasi uno auya futi nezvinhu, auya kuzomusiya futi kudhuze nekumba kwangu kuti ngagare apa. Akauya kuzosiya pamba pangu chaipo chaipo midziyo, akati, "Mukadzi, mwana wenyu." Shuwa here kuti wambomurojerana? Iwe uchigara uku, iye achiroja? Ndaigara, ndaigara. Saka ungasvika usina imwe yekuti mugare mese? Ah, kwamusina. Saka wakamurojera? Ndoda kuti pataigara pacho ndopaakamunga mushonga. Munga. Saka nhau yakaroverwa anofungidzwa kunzi anodanana nambuya wako wainzwa kuti yakaroverwa, wainzwa? Ya, ndainzwa, but zvakaramba zvichindinetsa nekuti semunhu wandanga ndambobvisawo kune nyaya iyoyo, zvoenda kutuku zvonoitika futi kare. Asi inini chokwadi chekuti vaidanana nandisina, but ndaitorinzwa kuti kututu. Ndofunga pamusoro ndofunga ndakatombo Wati mudzimai wako unomuda ka? Chanetsa paari chete chawati pati wati ndechei? Chekuzviuraya. Chekuzviuraya. Ora tikamuudza nhasi kuti a chirega kuzviuraya munogara mese ka? Mukamuudza nhasi nekuti madairiro ake aita maanzwa pamamuti anondida. Atodaira zvinhu. Anga achimbofunga ka. Anga achimboteera marwadzo aya aya. Ndingamubvumira kufunga here kana achifunga. Ini ndangodaira wani. Iye anombofunga kuti kurwadza kuyo kwaona zvisine hazvo. Ndonorohwa zvangu kechipiri. Saka uri kuti kudii kana kuti ayi? Pakuti pakugara Pakuti kugara mese. Apa zvinhu ini kutya because zvaanoita kana nguva ichakwana. Saka uchamuda ka? Saka uchamuda ka? Kana agadzirisawo. Ungazive sei kuti agadzirisa nekuti tataura kuti tomugadzirisa nhasi. Asi asauziva kuti kuzviuraya kwake kunotenge nani pano kuuraya iwe. Aiwa, kana iye anozviuraya ka hauraye iwe. Aiwa. Saka unenge ungambotya. Ndototya because ndine ndichigara naye. Aiwa, vanozviziva havazviziva amai kuti aiwa vanozviita izvi. Anenge akatokanaka nokuti akatozondiudza nhasi ndarota ndichiteka akambotiudza kuti mama nhasi ndarota ndichicheka munhu ndabva unombonamatawo here zvikanzi ndanamata nezvako ndobva azondiudza zvikanzi ndakamuka nabvatasitatasabaro kuti akatimunhu kubva nenezvisamvura ndinowira kudaro kana zvakaitika pako kuti azokuita nhasi nokuti akanyatsa kutekenuka zvasakabvita nokuti kana isusu kugara kwesu naye ipapo anga akaita mumwe munhu akatobika. Ngatikodzokera kune mama ini. Amai, makambozvifungawo chii chinoita mwana yako usiramba achizviuraya, achida kuzviuraya? Kutenda kumunamata zvimbobate zvisizvo. Kubata. Isati atombozvinzwa kana. Baba vake vari kumwana? Vari kubasa. Mugere mese? Saka baba zvavakutumai kuti mukwire dare? Ndini ndakatokwira nekuona kuwiswa kwakaitwa mwana. Kuti baba vakadii kukwira dare? Naivo baba vakanditi kwirai. Ndakubvunza yako. Zvamunenge mukuzvikontradicta. Urashandira kuiona? Kasofa. Apa tozvidza. Zvatoziva kuti vari kuenda. Wakambokumbira mai manje uchienda kunhamo saka pavati ndikakumbira kuti Asi hamuna mubhedha yepfungwa dzoda kuti mufambe mese sezvo imi muri kunzwa zvinoita mwana ava mai vari kuona kuti anenge achiita muroora. Makambotionesei kuti timbofamba tione kuti chii? Hapana akambozvibvunza. Unzani zita rako naye mudzimai wako? Fiona Sadwa. Amai manzwa mubvunzo wabvunzwa? Ndaunzwa. Handinombozvifunga kuti tifambe tese nekuti ndaitorwadziwawo nemawisirwo akaitwa mwana wangu. Hatikumbobvunza zviri pamweya wekuzvida kuzviuraya. Inini mukunga makambofunga imwe kuti ana mukunga vaita zvekuitawo mwana makambokurona. Ini pokutanga pakambomwa mushonga achimboenda achidzoka ndakati pamwe achinja maitiro yacho ndobva apa ndobva azviita ndamba ndazoenda kunyabhiri ndava ndasvika ndakasvika pabasa pangu ndapinda navo mubasa mamushando ndakati asera waonawo zvaitika kune vana asi matikiro azvino ukaona ndadai zvauri zvadai papakaita kanzi aiwa sei mwana wenyu agara akasikadi mapindiro akadii saka hatina kuzoenderera mberi nokuti mumwe wangu akakaita sei akapika. Kuti ndipindure izvozvozvo nekuti mukwasha anga akandinyorera meseji Kunoma munhu haangotaura paanenge akuda kutaura. Unotsumudza ruoko kumbira kutaura. Eh, ndakatoendako ndichitaura izvozvo ndichiti a ah, maitikiro acho akaita ipapo aiwa mapanga ma2 akabata imwe achida kuzvicheka ndobva abatiwa nevanhu vachoka ndobva amhanya muimwe imba unotora imwe futi banga uda kuzvicheka apa akashama handimazvona masikati makuseni muroora wangu zvaakaita apa zvazvisiri kuita sei kusina kuti haapa pasina mhumira mushe da kuteedza kutaura nevasiyero wangu kuti tione kuti tikati gare pasi here titaure kuti aiwa sei mira timbofamba kana kuti tesei wakabva ngokasika kuti aa mwana wenyu anga asingadeki mwana wangu Mati nokuti mama vakanyorerwa tsamba nemukuwasha. Nemeseji yakaenda yakapinda mufoni. Ichiti Achiti ambuya ndati ngauya utore mwana waMaika huni ngauya utore mwana wawagare naye. Ano masitare. Eh, kuti Maika huni ndosene nemurume wangu. Maika huni ngauya utore mwana wawagare naye. Eh, manje makangobhikwa zvenyama imai makanyatsopindira zvenyu abiyenyu avo ah zvamukutaura ichokwadi ndiri kuzvinhu but ipapa pamukutaura ipapa apa mwana wenyu akandinyorera tsamba achiti zvakati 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 amunoti tingapaita seiwo eh, nokuti imi muri vaviri kana ndimonotomba imba yevana muri vaviri ndimonotoiumba zvino makaiparadza ka maparadza imba yevana imisi eh, maparadza imba wokuzviuraya ipapo nokuti kakwana kakanga anoita zvekuita kuvhunduka eh. Alright, zvakanaka. Kunhaya namaimi munobvirei kudzimba dzenyu? Huh? Eh, ndikubvunza imi ndakatarisa imi munobvireiko kudzimba dzenyu pamungaberekwa? Hakuna sadza here kudzimba kwenyu? Ko zvino munotamirei? Afunga kuti muchati chinotamirwa nana amai vachisiya misha yavo vachienda kunotevera varume vavo mufaro handiti ekaka mufaro chinoita kuti mwanakomana abude mugota achitoti ndakunovakirapo mufaro vaari kuda nechi nemumwe wake imba inozobuda zvayo vana voberekwa vodii vodii asi chikuru chii mufaro mumba mufaro uyo ndiwo uri kushaikwa nomurume ndosaka mumba mune mhirizhonga Ani mapaona nyaya iri panapa? Eh, ndosaka mumba mune chi? Mune mhirizhonga zvese zvamuri kutonga izvo. Hapana. Nyaya hombe iri pachi hapana mufaro mumba hamuna chi? Mufaro. Makaona eh hai munozviziva vakuru memi nemana naamai munoziva mangwana kuseni wakanga wauya wakabika pamwe munobikirwa zvakanaka masoseji machii wabikirwa zvakanaka zvinge zvafamba zvakanaka kupi wakaona mai vakabuka vachifara vachiita wanga uri kudhorobha vachifara vachididi vachikubikira zvakanakanaka zvinhu zvakafamba zvakanaka kupi eh, ngatichenjererei ngatichenjerei shoko randakutaura takamboribata futi kunhingi kunonzi kuiko ku eh, kwadotito kuna dotito kunhingi uku kanonzi kanyamusenzi kamusinyamusenzi ndizvo eh, eh, ngatisho ngatichenjerei mudzimba ana amai shoko rinoti ndakaneta Mazvidzwa? Ehe. Ngatirichenjerere shoko iroro. Ndakaita sei? Ndakaneta rinopunza musha. Rinopunza chi? Musha. Ndakaneta. Iye mumwe wako achiratidza kuti ari kuda kuda sei, ari kukuda. Iwe oti ndakaneta. Mangwana ndiri kuda, ndakaneta. Chii chinozoitika? Anonyarara. Manzwa? Kana anyarara ozoita sei? Unozoona akuenda uko. Wakunonzwa ari kuenda uko. Zvino kwaanenge achienda ikoko pamwe hatombosi kutaurwa izvo kunzi ndakaneta. Ana mai muri kunzwa zvandiri kutaura uko? Ehe. Shoko ratiri kutaura iri kairi kairi ndo riri kunyanya kuputsa futi dzimba dzevanhu mumba vanenge vakapinda muchato wakanaka vakanyatsoroorwa zvakanaka-naka. Anofunga kuti ndagara ndanyatsoti atende hakusina chimwe chichata sei chichauya. Ndakaneta, ndakaneta. Zivai kuti kunze uko kune vamwe futi madzimai vakamirira chii izvozvo. Varume vanobuda vachiita sei? Zvino uyu uyu hatina kunzwa nyaya yekubuda uyu, chaanoita kurova anobaona here eh, chaanoita kuita sei? Kurova ndo panoperera shungu dzake. Imwe nenguva munotonga nyaya imwe isiriyo. Mukadzi anogona kumirira padhirama agotuka agodi agodi agochoka. Makazonyatso kuzviteeretera pamwe haisimbori nyaya yekuti amai vako muroyi. Nyaya inenge iri pachi pabonda. Ndepano pane chii pane nyaya. Saka uyu manje uyu nyaya iri kuita pane musikana musikana manje yekuti uyu kana akunorova uyu uyu ndirwaivhi manje uyu. Uyu musikana ndirwa munoziva zvoita rwaivhi. Rwaivhi akadirwa anoita sei? Anochinja makara achitika ehe anobva achinja makara ochidii achityidzira achinja makara inotyisa neinoyevedza chidii cheso. Saka anochinja manje. Chaakatsvaga chaakaona chinoshanda kuzviuraya. Anosenzesa nyaya yekuzviuraya kuti kurova kuite kui kushoma. Ndoniki nyaya iri pada papa yatiri kutarisana nezvayo kuti musikana kuti ndakunwa mushonga ndakudi kutsvaga kuzvidzivirira pamusana pehasha dzemurume. Uyo murume uyo anoita ukasha nguva nenguva nekuti nguva nenguva ndakaneta, iye achida mufaro. Saka mufaro mumba hamuna, hamuna mufaro mumba mavo vana hamuna, hamuna mufaro. Vanhu vabva kubhora kwavanga vachifara kwazvo. Uyu mumwe ati ah, nhasi zvataswera tichifara rega chipedza rufaro ruri zvakadii zvakanaka mumba. Nauyu wobva ati ndakaita sei? Ndakaita. Unotoronzi ndakaguta, ah, ndagutisa nhasi. Hazvikwanisi. Ah. Zvobva zvanetsa handiti ka? Saka ndonyaya yatiri kutarisana nayo panapa. Kuti uyu mwana uyu basa rake kana kuti chaakabvira kumba kwamai vake ndo chaasiri kugutsikana, chaasiri kugutsa murume wake uyu. Saka murume wake anozofunga kuti pamwe ari kuzviitira kurutivi kwandiri naanoramba, asi kurutivi anoita sei? Anozviita. Right, saka makaona mwana wenyu akauya amai, imhaka yekuti mukwasha wenyu haasi kufara nezvaanenge achitarisira vana baba naamai. Zvino mubvunzo wenyu woti, todzoka kunyaya yemubvunzo wenyu woti izvo, ndoda kuti undiudze kuti muri papi, handiti? Nekuunza kwawakaudza chi midziyo, chipindura iwewe. Wakatuta kamudziyo mwana uyu, ukaendesa kwambuya wako kawo, wakaiendesere chii? Taurisa kwazvo. Ya, mudziyo ndakaendesa ndichiti akamboenda pamwe angambonoudzwawo achinzwa because hapana munhu anga akuterera. Unoda kuti ano Waida kuti anoti chii? Wakanga wamuudza here kuti iwewe Eh. wakamuudza kuti kudii? Pamaererano nenyaya yebonde. Aiwaka. Ndati handi watuta mudziyo. Kwanga kuri kuramba here? Kwanga kuri kuti anourayirwa here? Kana eh alright. Pakunourayirwa wakamuti chii? Chandatutira uchiburisa mudziyo. Wakamutaura kuti chii? Ndakamutaurira kuti chimboenda kumba kwenyu nekuti zvandiri kuda hausi kuda uko. Ndozvawakamutaurira. Nekuti inini panguva yandaimuudza kuti ndiri kuda bonde ainditi haasi kukwanisa ini ndaibva nditi tsvaga umwe mukadzi. Aibva achitsvaga mumwe mukadzi. Ini ndaibva ndamuti handikwanisi kutsvaga mumwe mukadzi ndichigara. Ari kutaura zvakanaka zvake. Nawe musikana wakamuti tsvaga zvako mumwe ka? Pamusoro imo, pamusoro emakurukota. Kwete, handina kudaro. Alright. Ko zvawaita wakaneta waiti anozviwana kupi? Handina kuti ndakaneta asi ndairwara nemusoro. Asi kuti zuva rimwe chete ka? Kuti vatora nguva yakareba una ndizvo? Kunyepa kwavo zvavo, kuda kungonyepawo havo. Kwati kuti i-one day ratakaenda kubhora. Asi nekufunga kwako one day ndewangobva watutiswa mudziyo. Kunditutisa kwavakaita, havana kunditutisira nyaya iyi. Vakanditi wanyanya kuda kuzviuraya, enda kumba kwenyu. Kana kuti vakanditi enda unorayirwa havana. Vakatoti enda kumba kwenyu, mama vakati ngaasiye zvinhu. Vakanzi ivo baba vacho vakati hazviite, ngaende nezvinhu zvavo. Gogo vakati hauzoteera zvikanzi handiteera. But wakanga wataura kuti tsvaga mumwe mukadzi iwe. Kwete, handina kudaro. Saka pawakaenda kumba kwako iwe akazomboteerera Havana. kusvika nanhasi? Nanhasi. Wane nguva yakadii? Ndinenge ndakukwanisa 2 months. Saka hamuna amai, hamuna makazotuma kuti ko ndaona mwana achiuya nemudziyo kunoku, ko hanzi kudiiko? Hamuna makatuma kana sadombo zvacho? Ini ndaitotarisirawo kuti sadombo achachindudza kuti ndozvatawisira mwana wenyu sekumutakura kwakaita. Ko iwewe wakarega sei kutaurira amai zvawakanga wataura nemurume wako akatutiswa, wakatutiswa mbatya? Mama ndakatsanangurira kuti inini ndangonzi enda kumba kwenyu. Aiwa. Iwe wataura zvawataura ka? Wakangani? Handiti wati haana kunditutisa, haana kunditutisa nembatya nemhaka yekuti bonde. Wati iwewe akanditi enda kumusha kwako nekuti wanyanya kuda kuti kuzviuraya. Ndizvo zvawakataurira amai vako here? Mama ndakavaudza. Asi ko amai vakubvunzire chii nhasi mukuwasha? Iwe chikonzero wakavaudza. Iwe chikonzero, amai makapuwa chikonzero. Muri kubvunzirei mukuwasha? Kubvunza kuri kuita mama ndekudai so. Mama vaida kuziva kuti kututa kwavakanditi, kunditutisa kwakaita nezvinhu izvi, havachandida here kana kuti vari kundida. Nekuti iyo mama vangu vane question mark yekuti munhu anoda munhu wake anosiya zvinhu. Kana zvazotadza kuwirirana, zvinhu izvo zvinotorwa. Saka kututa kwakaitwa zvinhu kuratidza kuti havachadiwi. Saka vaida kunyatsonzwisisa kuti havachamuda here zveshuwa. Vada kunzwisisa saka vaya kuno kudare. Ndizvozvo. Zvino kuno kudare kwavauya manje. Dare rekuti iwe hauna kurambwa. Asi dare riri kuti mukomana achimboenda kwaamai vako unoudzwa nekuti uda kuzviuraya. Uye haana kuti handichada. Pamusoro. Asi dai iyo nyaya yokuti vaindiita vana kundiramba. Vaindisiisa zvinhu sezvakataura namwene wangu kuti ngaasaende nezvinhu. Kana zvatadza kuita tozotora hedu zvinhu toita se toendesa. Ivo vakati handisi kuda mama ngaaende nezvinhu zvake. Ndomhinduro yakapindura. Asi kurambwa hauna. Kutoti handisi kuda kuratidza kuti havachada. Aiwa vati handisi kuda kuti asiye zvinhu. Pamusoro. Pane point kuti amai vakabva kwavanogara vachienda kuna mukunga ivava. Vakati amukunga vana vedu kune zviri kuitika zviri kuda kurangwana kuzviuraya nebanga. Ndipo pane nyaya yevana vaviri. Mwana aida kuzviuraya nebanga, oda kumwa mushonga. Saka ava vaviri ndovafamba nevana vavo. Kana ane chiki mutaura pamwe Iye ari kuti ndipindura ambuya vangu pawandina ndisingadi amai pana pawandina ndisingadi mukadzi wangu. Mukadzi wangu ndaimuda ndomuda zvisingaiti. Nekuti mukatarisa pekutanga paakaita nyaya yacho ndakamubvisa ipapo kana aita kusaidi. Kuti pamwe magariro ari kuita nevamwe ake sezvo ini ndaigara kubasa. Ndabva ndaenda naye uko futi pakaita problem ndabva naye futi ikoko bva ndadzoka naye futi kumba padhuze namama. Ndabva ndatanga kugara padhuze namama. Asi mukadzi wangu akazongotanga kundishoora nekuti hembe dzangu chai dzanga akusaguma kuwacha. Wardrobe yangu akaiisa panze. Amai vangu ndovangu vakuuya tironge hembe dzangu panze vachinowacha. Ende musi waakaisa wardrobe yangu panze ndakatoenda kunyabhira. Ndakanoonana naamai but handakukwanisa kuvaudza kuti ndozvasiya zvaita kumba. Uyo aienda kubasa. Ndakazodzokawo asipo aenda kubasa. Ndabva ndangotora wardrobe ndaisa mubasa akatondipopotera futi. Saka ndakatoona kuti mumwe wangu nezvangu haa ndinge ndikumanikidza. Pamusoro bara racho akanditi usaise hembe dzako muwardrobe, wardrobe ibudise panze. Ndabva ndabudisa wardrobe iye panze. Mazwa. Ah, saka kuona atikuita nhau yako. Uyu akaendesa uyu nenyaya yekuti kuti afire pamba pangu uyu nokuda kuzviuraya kwake ubva haakwete. Chiregai tiende kuno abereki abereke vanyumwe kuti chiiko vasimudze musoro wemusana pouyu. Imimi amai ndobva maendawo futi kunouya kunovataurira kuti ana enyu ndiwe tikuudzei zvikuita muroora uyu kuti zviri kumbofamba sei. Mabva masvika muchipindura mashoko asingafuti gutsei gutsei. Handiti ndizvona saka amai anoda kuvauzisa kuti mwana wenyu chaakabvira wakaana kuramba asi akanzi mugadzirise nhau yokuda kuzviuraya. Unomuona ndikuzviita uri. Eh. Igadziriswe nhau yokuda kuzviuraya kwake ama kuti munokwanisa kuigadzirisa zvenyu. Eh, isusu takatombofamba tikasati tinombozvibata asi kuti mukwasha kuzoti ndirege ndirege kudai ndisadaire shashi wangu zvakanaka nenyaya yekuti mukwasha anga andiisira meseji achiti ngauye atore mwana wake. Ini ndibva ndati aiwa ini handikwanise kuuya kuzomutora ngauye nasadombo sekumutora kwamakaita sei kwamakamuita mwana wangu. Ipapa havana kuuya naye tofunga kwakatoita mwedzi wese wazoita nyaya dzavo idzo dzibva watutisana bva wauya. Hatidzokere panyaya iyo vanhu vaviri ava ndovane musoro-soro. Uchangwada kudzokera zvakanaka. Iwe mukadzi wako uri kumuda here? Chokwadi chokwadi. Zvokuti nhasi uno tikakuti aiwa takura mukadzi wako unotakura mukadzi wako chinamba. Iwe murume wako uyu unomuda here? Zvokuti izvi zvakakuti nhasi uno makutosunga kuenda kumba kwenyu kutoswera uchitofara. Kana mweya wekuzviuraya unobva wapera. Ukangosiya wakundirova unopera. Makasiyawo zvisingadiwe hamurohwe imi. Makangosiyawo zvisingadiwe chete hamurohwe. Zvino makana mamuchizira munoramba muchirohwa mozoda kuzviuraya. Muzoona kuti mune problem futi. Asi kuzviuraya kusolva problem here? Kuzviuraya anenge aruza ndiyani? Uyo anoroora mumwe apa mai asisina mumwe mwana musikana pamwe ndimi one. Zvinobatsirei? Ako zvino munoda kuzviitira zvinhu zvisingakubatsiri. Nhai amai mati makazorova anonzi ani mukomana? Godi. Godi makazorova Godi. Godi akanga akanga akurova kati akarova. Akarova uyu. Alright. Iwe wakarova naGodi. Ko wakadii kuzviuraya? Ha? Pindura wakadii kuzviuraya? Akarohwa, ini handina kuzviuraya nekuti akarohwa kusvika pastage yaakandisvitsa inini akarohwa kuzosvika. Aiwa kurohwa kwakazouya mashure. Mira, kurohwa kwakazouya mashure mekunge warohwa iwewe. Wakadii kuzviuraya Godi asati arohwa? Kana paanondirova kuzviuraya ndozoda kuzviuraya wapedza kundirova. Ndozvandoita. Una makore mangani okubereka? Saka amai mototama ka munogara mumba make uyu kuitira kuti paanorohwa nemurume wake morova murume wacho iye worega kuzviuraya ndozvazviri kureva kuti haugone kugara wega wakatsiurwa unobva ndakuda kuzviuraya wakarohwa ndakuda kuzviuraya asi wakarohwa nemumwe munhu hauzviuraya saka unozviitisa maune ari kuzviisa maune musikana kuti avanze kamwe kanhu kaainako kumurume wake uyu kuda kuzviuraya kwacho kukuratidza kuti uyu haumude mm. da uchimuda haumbozviuraya uchimusiya uyu mm. eh? Hmm. Pachiri ari mubvunzo. Amai, takupedza nyaya. Mukwasha wenyu ari kutaura kuti akaunza midziyo yemwana wenyu uyu kumba nemhaka yekuti aida kuti mumurayire mwana uyu. Aida kuti imimi mutore mwana wenyu mumurayire kuti asaita tsika yekuti kana paanenge atsiurwa kana kurohwa anoda kutora tambo kana kucheka kuzvicheka nechi nemapanga kana kunwa mushonga. Nyaya yekuda kuzviuraya ndo yakuparadza chi imba yake. Mukuwasha wenyu naamai vakara nemusha wese wakutya ngozi yekuti munhu akafira mumusha medu uyu aiwa hazvizoita zvakanaka uye zvakare murume wake uyu nehama dzake dzose naamai vake vakutya kutsiura mwana wenyu kuti takamutsiura panapa a angangonwa chii mushonga saka mwana wenyu mumusha eh, mumusha maatezvara vake akunzi musandibate musandigume musandigume saka pakupedzisira anotopedza akutotonga chi musha wake akangodai ndinozviuraya akangodai ndinozviuraya wakangotsurwa ndinoita sei ndinozviuraya saka haabatike haagumike ndo zvamungadai makagara pasi makamurayira kuti imba yake ita se imire saka ndo chikonzero chakaunzira mukasha wenyu chi munhumbi kumba kwenyu kuti mumurayire munhingi mwana wenyu saka ipapo toti mapinduro now mukwasha Kumberi uko paupenyu kana munhu uchida kuti mudzimai wako anorayirwa hauburitse mudziyo. Wanzwa? Ehe, hauburitse mudziyo kuti haa nezvese unoita seukuramba chii mukadzi. Unotora tete vake kana kuti munyai wako womutuma neshoko uyu akatakura kahandbag kake kana kuti kadudwe kake kembatya dzake dzekunochinja Wanzwa? Ehe, wotora wodi usada zvauri kuita izvi. Ehe. Woti womuta womuningirika uyu, womutuma neshoko munyaya wako kuti ndakudzosa mukadzi uyu ambonorairwa zvakanyatsotswatu. Chikonzero ndechekuti anoda kuzviuraya nguva yese yatinomutsiura kana yatinomurowa. Saka ndakutya chi ngozi. Saka ngaanorayirwa kana achida zvepano. Avo vanotora mutoro worayira mwana wavo kana vagutsikana kuti haa azvinzwa vanodzosa kana kuti iwe unotevera kumukadzi wako unotora chi mukadzi wako. Ipapa wakapakanganisa ipapa. Uyu akakanganisa iwe wakaita sei? Wakanganisira anhingi amezvara vako ava. Now imi mese muri vaviri Amai naamai vana venyu avari kuti vadodanana. Dare rino harisi rekuputsa dzimba asi rinoedza neparinogona kuvakiridza chi dzimba. Mibvunzo vabvunzwa katatu vachidaira panguva imwe chete iyo kuti a ah, murume wangu ndomuda mudzimai ndoita sei ndinomuda. Saka isusu tinotofara kwazvo kuti hapana ari kutaura kuti Ndinoda kuramba mumwe. Saka takukurudzirai kuti iko zvino izvi muchibva pano mangwana tonzwa kuti iwe waenda kunotora chii. Sekutaura sekututa kwakambotora yakanzi akauya nerori handiti? Ehe. Mangwana unotuma rori rinotora chii? Rinotora mbatya dzemudzimai kudzokera kupi? Kumba. Nemudzimai wacho anobva wauya kupi? kumba. Amai mazvinzwa? Ehe, uyu anoenda nerori rake raakambotora paya paya, onotora mudzimai mbatya dzacho dzese, obva waya pamba penyu ogara. Kana tazonzwa muzekezeke, munouya mune imwe, handiti? Ehe, nekuti muno maporomisa kuti tinodanana. Kugara mumba hufara. Mazvinzwa ka? Mumba, imba kana vanhu varoorana haisi kugadzirwa kurovana, asi imba inogadzirwa kufara mukati mumba. E, rufaro haruna basa kuti muri varombo. Rufaro rwakanyanya mumba munotoita upfuma yakakurisa. Saka ndodonzo musika akasika vanhu mudzimai nemurume kuti vafare paupenyu hwavo. Kwete kuti varambe vachikangazhana kangazhana, kwete, hazvisizvo ba. Endai munogara murugare rwakanaka, kwete zvekurovana, kwete zvekuramba zvinoda mumwe. Aa, kwete. Iwe hausi muridzi wemuviri wako. Iwe mudzimai hausi muridzi weuchi muviri wako. Iwe ndiwe uyu, iwe ndiwe uyu. Ndosaka Mwari akati kana maroorana machi Anonzwa? Ehe. Ehe. Unofanira kuita rudo nemurume wako iwe uchiita rudo nechi nemudzimai wako. Imbosvika padhuze kani murume wako. Eh. Zvinonyatsofambira Eh, eh. Sembera vecho. Sura padhuze checheko. Futi. Eh. Ukuna amai zisebira kukubira vinomumo. Yes. Yes.